Ini ndiri mudzimai ane 38 years. 2013 ndakauya kuSA ndikatanga kushanda zvine simba. Ndaisasarudza basa. Ndaitoti ndikachaisa nguva dziripo ndaitotsvaga rimwe basa rekuita usiku. Ndaigona kunoita babysitting mangwana ndobva ndamuka ndichienda kubasa rangu chairo. Ndakashanda kwemedzi mitatu ndikakwanisa kuunzawo murume kuno kuJoni. Murume haana kumboita kana shungu yekutsvaga basa. Semunhu aida umwe wake hazvina kundibata hangu. Ndaingoti achatsvaga kana nguva yamukwanira. Akazowana basa, asi akabva atanga kuita zvemahure. Ndaina matazuva nezuva ndikaguma ndakubvunza Mwari kuti chii chandakanyanya kutadza. MuCovid murume basa rakabva rapera, ina handina kumira kuenda kubasa. Iye anga akugara pamba full time. Umwe musi ndakangokurumidza kubva kubasa, ndikawanikidza murume achiita mutambo neumwe musikana. Musikana uyu ndanga ndakamudziwa kuti ndi home girl, saka ndatomuti tete. Ndakarwadziwa vedu ve, zvisingaite musikana uyu akabuda achitiza asina kupfeka. Vatinogara navo vakaona chiitiko ichi. Mukurwadziwa imomo ndakafunga kudraga murume manheru iwayo, sezvo madrugs aiva nawo. Paaiva wiki ndakamuisa patambo ndichibva ndatiraya kunyora tsamba, ndichizviita kuita kunge ndiye anga anyora tsamba iyi. Kubva anyora kuti beta kufa nekuti ndaita zvinonyadzisa kumukadzi. Ndapedza ndakakiya do. Ndikaenda kunight shift yangu musi iwoyo. Ndakabva ndadzoka zvangu zvekuma 10 yaive weekend. Ndakatoshopa zvangu. Ndakabva ndawana vanhu vakatogara panze pazuva munongozovo zvekuma location. Ndikatombogarawo panze. Ndopandakazoenda padoo kuzama kunoka no respond. Kubvunza vepayadhi ipapo vakatoti nhasi havana kumuona. Umwe akatoita joku yekuti pamwe akateera vaya vakatiza vari musvo. Ndakatanga kufona. Foni ikatanga kurira iri mumba. Vamwe baba vakatoti beta kufonera landlord auye nespekizi. Akatiwo haana, punzai dhoo iri. Pakavhurika dhoo, baba vaya vakamhanya ndopatikazoendawozve. Wonikei munhu akaenda kare. Ndakanyepera zvangu kufenda. Pandakamuka bhodhi yange yatotorwa. Pane nyaya manje, murume ari kuuya zuvali kubonde. Ende unonyatsonzwa kuti ndiri kuitwa nemunhu kwete spiritual. Vanoziva kubvisa bvuri remufi, ndibatsirewo vedu venda tambura zvangu.